Pamusoro changamire. Nhau yatinayo inhau yemunin'ina wangu akafa muna 1987. Asi zvafa muna 1987 haana kufa zvakanaka. Asina kufa zvakanaka kudaro. Gore rino ari kutinetsa. Akuuya kumhuri kwedu. Fiti akatanga nekuuya kuhanzvadzi yangu musikana. Asi vanopinda chechi ndobva wambonamatira ndobva waita sei ndobva zvambopera. Asi ndobva abva ikoko mhepo iyoyo yemunin'ina wedu iyoyo yakuuya kune mumwe munin'ina wangu ari pano anogara kumusha. Munin'ina wangu uyu ari kuti ini ndinonzi Marcus paanobuda. Ndakapuhwa maputi nemwana wamai guru, mwana wakwababa mukuru. Kuchikoro kwandaidzidza kuSt. Kilens. Saka zvandakapiwa maputi ndo akandiuraya maputi iwayo. Saka zvandiri kuda ndoda kuti ndiripwe. Ndo zvaari kutotaura nezvati mazuva ano ari kungonetsa nezuro chayakatobuda asi kuti ndoda kuripa. Aruti izwa izvi. Aruti ada kuripwa. Ada kuripwa nani? Ari kuti nekumba kune makabva maputi. Akapa maputi ndiani? Aba maputi ari pana. Ndiani? Ndia iyanzvanzi kobamukuru. Akapa maputi aripo. Ndiye wati kudaka ndiye anoripa nyaya dzake kana ari akapa maputi. Ari pana. Saka uya anofanira kunge achitaura chishawire chibuda mweya utaura right. Munhu akandiuraya ndinhingi. Akandiuraya nemaputi handiti. Ndoti andiripe. Rotaura tinzwa apa kuti aroripwa nechii. Kwari kubuda wacho ari kupi? Uyu ndiye ari kubuda? Ndopaari kubudira ipa. Izvozvo watobuda? Gara hapo pasi. Right. Wokupa maputi ari kupi? Right. Sungaitizwe mbere. Ndamira pamberi kudara mambo mutasi. Zvese zvendichataura chokwadi ndikanyika imhosva. Iyo azi makapa uyu maputi wobva kuuraya munhu. Changamire. Yes. Ini ndozi Judith Saunyama. Judith Saunyama. Masiwa kana kuti Saunyama. Yes. Inini muna 87 ndandiri form 1 ndikaenda kuSt. Kilens chokwadi. Inini handina kana kumbobvira ndatumwa namai kwebunda nemaputi kopa mwana kwamainini. Chendinoziwa mumhuri medu ndabarwa 1972. Mhuri yekwamainini neyekumba kwedu ndiri wechinhamba 10 mumhuri medu. Takanga tisingadyi kwamainini nokwamainini wangu asingadyi kumba kwedu. Ndakabarwa wabereki wedu waine madifferences awo andisinganyatsi kusiwa. Wanga waine kakupumhana kawo kawaiita pandakazobarwa inini. Saka chakatsondinetsa ngechekuti ndaizopa mukoma Marcus maputi taakukiriani. Isusu kumba hatina kumbobvira tagarisana kana kuti panepo takambozhidzana. Iye ari form 4 indiri form 1. Right. Issue iripo ka. It's not about issue yekuti zviri kuitika kumba haizotaisa kupa maputi. Mukataisa musikana chaya asingakudi. Asikana achida mari yako. Anonyepera ukuda. Paruda paine need yemari. Wangompa mariyo zvatopera achati kana kuona. Saka inokwanisa kungoitika futi kuti mimi mamusikawirani muri kumba. Asikamasika kuchikoro because wanga ine movie yanga da kuita. Obva totanga muti mukoma zvasina kubvira wamboita. Kuti aswedere padhuze. Obva watangwa tingo ringo. Nditaure. Wakandiurayawo. Alright, kani. Alright. Uyu waumwero.
Kiza mena mdzima kwakaramba. Akapa Marcos akachambira maputi. Marcos akati ngizvichambira maputi. Kiza akati kwete sekumaputi andidi. Ndakabva ndadya maputi aya. Vona ndakuda ndodaita ndakuzonda nokuda kuchikoro. Ndakufamba kwenda ndakuita. Munhu makacheka kurwadza. Makatanga kurwadza kusvika gumba. Ndakati mama ndiri kurwadziwa. Munhu mangu muri kurwadza. Asi ndapiwa maputi ndajutini. Iwe kadire kauke maputi kakakadini wewe. Ndisingafungidziri kuti vanhu vamwe chete. Gara pasi. Uyo gara pasi. Ndakutaura. Uri kubuda apa ndiye ari kubuda. Izwa. Wanhu watatu vanobudiwa nemunhu wani same time. Mira. Wanhu watatu vanobudiwa nemunhu umwe chete same time. Unobuda sei kuti kurubuda. Saka toda kuzwani man. Inogononga asi kuda kubuda asiri ari kubuda. Ayo. Uyu atobuda kutosumuka kwaye kugara pabuda. Pamusoro ipambo. Iwe ndiwani iwe? Pamusoro ipambo. Iwe ndo. Yes, iwe ndiwani iwe? Inini. Kuya kwandaita. Handisi kubuda pekuti. Ndiri mai uri kuvhikira munda. Uri mai ari kuita sei? Ari kuvhikira munda. Ari kuvhikira muri. Saka makatobudirwa baba. Vanobudirwa. Uri mai ani iwe? Uri mai wani? Ndiri mai vhita. Mai wani? Mai wewana iwawo wane dambudziko. Mai u. Wakasheka. Wa mai wenyu mimi. Ko mai weyu. Wakasheka ndikutaurirei. Saka vai. Nawi. Alright. Kana makaitarisa. Vanhu vachiona. Vanenge manyepo. Ini muri yangu ndoda mukura ndotambudzika. Kwayaita kuuya kwandaita ndiri kuda kuti zvijeke zvibude uye. Alright, ndikandibokubvunza iwe mai iwe. Ndikuda kuti zvibve mumhuri yangu. Izwa mai. Ndoda kutaura newe mai iwe. Mai wewe unoenda kuchechi here? Handiendi kuchechi. Hauendi kuchechi? Kusei wabuda pamutumbiwo unoenda kuchechi? Ndopandoda pandakada kuti nditaure. Saka pakarereka munhu ari pamutumbiwo haendi kuchechi bo. Pari zvino zvaswera kuchechi. Saka uri kupfekerei dhuku iro kana usikaendi kuchechi? Kusungwa kana uswera kuchechi. Kana wapenda kuchechi kwacho. Izwa taura neni waya ndikubatsire izwazve. Ndoda kuti iwewe kamhuri yako ndiibatsire. Asi iwewe manje unofanira kutungamirira kuti tese tiite gwara rimwe chete rakachena. Handizvo? Ukaita wanga rutirasisa kudai hazviiti. Iyo zvindi kutaura nemwana wako. Handizvo? Chandinoda kuti muite imimi manje. Handizvo? Ndoda kuti imimi mufambe semhuri. Zvamuri izvo muende panhu pamwe chete. Motaurirwa chinhu chimwe chete. Pamunofarira kuenda mese. Handizvo? Muri kutaura zvamuri kutaura uyu ari kuramba auti handizvizivi. Ndanitoriwo kuchikoro. Saka pamuti akakangirwa namai wake. Muri kuzwa izvai nyandi kutaura. Uyu handi akakanga maputi bo. Muri kuzwa handika muri kutaura. Uyu handi akakanga maputi bau. Akakanga maputi ndi mai wake sekutaura kwamuri kuita. Mati imimi akakanga maputi ndi mai wake uyu. Uyu chaakaita chete uyu kutakura maputi kuenda nemaputi kuchikoro. Saka akauraya mukomana uyu ndiani? Akauraya mukomana uyu ndiani? Pindurai kana minotaura. Oi. Ndati akauraya ndiani? Uyu akatakura chete maputi asi akaisa poison nekukanga maputi. Handi uyu bawi. Yakukanga maputi. Akatotakura asi kutoziva kuti aiswa poison. Saka uraya ndiani? Pindurai vanamba izvo makandonyara. Uyu ari kutotaura kuti inini zvemaputi anobvira ndambotakura maputi kuenda nayo kuchikoro ndikapa munhu maputi. Handina. Handizvo? Saka maputi imi mai muri kutaura aya maputi aya akapiwa ani? Akabva kupi maputi aya?
ine chirundishamisa imimi pamurutaura ungabva kumba kuenda kohira Maputo St. Kiriens kuita lunch. St. Kiriens has boarding school. Saka kokubva kumba kuenda kohira Maputo pa lunch boarding. Ende mwana wepakafa andika kaenda kwa doctor. Paakarwadziwa nemudumbu akamboenda here kuchipatara. Akafira munzira. Kuchipatara kukazi cause of death chi. Because munhu kana afira munzira ka pakuda police report, pakuitwa postmortem. Andi asi panobuda death certificate. Death certificate inotaura cause of death. Azakafa nini? Death certificate inotaura cause of death chi. Pindurezo tamire. Oye. Yakamirira imimi. Leo nakagara pasi leo kupindura. Kuda maanza because zvekuya kunoita magiraji pana pachidi. Tati cause of death certificate iri kupi tipei death certificate. Munarwe. Kuda maanza. Makatora here death certificate. Akaita sei? Simuka. Watakafira kupi? Afira munzira maita sei? Wadzoka kumba vodi. Kodi matati madzoka kumba makadi. Pasina mapurisa. Pasina chi? Apa munhu asvika kumba utaura ndapiwa maputi. Form 4. Munhu asvika kumba apa report asvika kumba kuti munhu mumangu muri kurwadza asi ndapiwa maputi. Naningi. Munhu iye wofa. Anditi moti ngatongo weekend. Then saka nyei why now? Kana makwaisa kuwiga munhu pasina postmortem. Musina mbotaura. Why now? Makuya ku. Why now? Munhu afa. Murungolo zvishwa munhu arwadziwa abva pambao. Arutaura masewa. Arwadziwa afa. Andizvo. Mutemo unoti munhu akafira mumba, akafira muroad. Anditi it ceases to be your responsibility. Munhu yato maoko echi emapurisa. Because mapurisa akutoita report yekuti munhu afira pakati nguva yakati. Andizvo. It is suspected kuti munhu uyu afa nechi there is foul play. I want to put food poisoning. One foul play is suspected. Andizvo. Kana yatongozi foul play is suspected because mama timi munhu apiwa chi maputi. Mapurisa anototaura kuti munhu iye asati awigwa ngaende postmortem. Momirira mapostmortem results mozowiga munhu. But imimi makatora munhu auya ari kurwara manherunda yapiwa maputi morara naye. Wobva apa muroad akuenda mwamba mutora kubva muroad mwamba dzoka kumba mwamba topinza mumba mwamba towiga. Mwamba matowiga. Akafa rini? 1987. 87, which is 37 years down the road. 37 years. Makanyara. Magarizana sei umba. Magarire yenyu relationship yenyu kama wenyu semhuri wakambomira sei? Umwe naumwe utora one comment uku. One comment. Unogarizana sei? Utaura iti. Munowirana boss uyataura kuti kubva patakazvarwa tanga tisikatauri tese. Ndo zvataura. Tati singatauri tese hapana idya kumba kurumwe. Andizvo ndo zvataura. Imi mbambosungai. Imi mai murusumudza moko sei muchakabudirwa. Aka makabudirwa ere? Murusumudza musoro sei? Makanganwa ndizvo. Makanganwa makabudirwa. Muri mumweya imbodzokai umwe. Agara muri mumweya. Rukotaura rasiri mumweya. Anamwe atambotadza kuti arisubira. Pakukura kwedu. Nini izvezvo ipapo ndikupa uri anapo. Makamirira muri ipi? Yedu
Yeah, Baba. Inokomona kusheka kuti muri neutral. Yes, but my problem is that my problem Bambo. Ndatozwa zvamataura kuti munobvera mamudesana. Handizo. Ndosandati chitini. Rambai makamira Bambo. Saka izvozvi chakuti munetsani chii? Nyaya yekunetsana ndeyekuti mhepo iyi munhu akudzoka akuti inini ndoda kuripa. Nevanhu vakandiuraya. Saka mhepo iyi yakadzoswa ikudzoka mumba tikati haungana uine munhu. Yakadzoswa mumba nani? Iyo yakati iyo ivoze kuti inini ndikudzoswa nevanhu kwandakanga kunonhu vakandiuraya. Wanani? Imba yamaMaria. Imba yamaMaria haasi munhu. Izwai Bambo. Izwai Bambo. Imba yamaMaria haasi munhu ba. Yakati Judy. Akati Judy ndiye uyu. But Judy handi yakakanga maputika. Form 1. Arika Judy anga riwo form 1. Mai wa Judy. Judy wa ari form 1. Munhu auraya wanga ari form 4. Judy form 1 oenda kuuraya form 4. Auzobvunza bai. Mumira bvunza. Munhu anogona kuti munhu ari form 1 akanzi ndokupe munhu ndope nhingi maputi handidya. Saka haazivi kuti pane right. Saka auraya wadzoka panzvimbo. Saka auraya ndiani? Alright. Inini kaka ndoti kana mwana kwamai guru aine chaari kudya agoni kundipa. Bambo tati. Saka auraya ndiani? Judy akanga maputi wobva aita poison. Wobva atumirawo munhu kuti unondipirawo John. Saka auraya ndiani? Ndoti wese wauraya. Uyu angozi ndope mukoma. Wese wauraya zvafanana nemunhu ukape munhu demo nokuti ukapa munhu ukatoenda kuti mani nhingi pamunhu demo. Noti mese ari kune matouraya. Saka vanhu vanokwana pamhuri yamai waJudy yapanonga iri panapa. Varipa wese. Panepo ndokwamai waJudy. Kwamai wacho apa. Apozi ndo bozi haasi wakane mai saka mai waJudy. Muruzwa. Utori mutorwa bozi ndiye akabara uyu. Handiti. Muri kuaccuse wana tezvara kai. Wana sekuru ne wakabva mai wa uyu ndo vanonga vari panapa. Hamutongi nyaya yamai weuyu pauyu. Hama dzamai wake dzisipo pa. Muri kuona piki yache. Because wamulota kuripeka ndika ndiye mai wake. Saka anokuripa sei hama dzake dzisingazivi. Ena achita ari kuripei. Plus panepo ndombobvunza hangu kuti zvakabuda awa matifana wakanouripwa inei makambozvifambira here kuti zvinotaura ndizvo here kana kuti makandobhirivha bazi ndizvo chete? Aiwa, irai Bambo, sumukai Bambo. Musakazi kugara basumukai. Bambo. Uyu ari kubuda achiti ndoripwa nei? Akataura mumbe. Ada mumbe ngani? Pakutanga akaenda mumbe chikoro. Kechipiri. Chekutanga zvakabuda. Takati sipo. Wakadaidza mukoma Jona. Wakadaidzwa musi wacho usiku wacho. Ndakazofunga kuti kwatati. Izwai. Imi pindura zvandikubvunza chete. Ndati akati ari kudei. Kechipiri akati ndauda chi? Nembuzi 5. Kechipiri akazoti vati zvakashandiswa panhamo ipapo vanobhadhara. Zviri zvii izvozvo? Nemushamu. Aiwa, zvakashandiswa parufo zviri zvii? Marinyi. Saka imi muchaziziya sei izvozvo kuti muise pamusoro kuti afare? Ndimurutaura naye kamunhu. Ndimurutaura naye. Muchaziva sei kuti sadza rakahiwapo nemavheji nei zvese kezvemari kuti muzozviwedzere pamusoro pe12 zvari kutaura. Munozviziva here? Munozviziva here? Pari kutaura uyu wekumhuri ava muri kuwadaidza. Paari kutaura ari kutaura wekumhuri uku muri kuwadaidza. Izwai. Amusupindira mubvunzo. Kana ndisi ndozoda kuziva izvo. Asi inini chiri kundinetsa chandoda kuti ndizive. Uku sofa tane 3 macandidates. Pandabvunza muchisvikapo ndikati ari kubudirwa ndeupi? Pari kubuda munhu. Mabudisa Bambo neweksutu jaketa. Kuti ndiye ari kubudirwa. Asi Bambo wakatodhakwa hawo pane vamwe vari kutodiya. Wakutodhakwa wakutobuda futi vamwe wairi. Imwe chete. Ndobva zvabva kuzvaendako. Vazamboya. Izvi zvaapi? Zvakuna mai. Zvakuna mai uko. Zvakuna mai uko. Because ari kubuda apa kawo. Mukona.
ari kubuda apa haasi mukomana bo. Aiwa ndimai ari kubuda apa. Ndosati kuti mai ari kubuda panyaya yengozi yemwana, mai ari kubuda papi? Ari kudei? Hana dzinzana nemaisa bo. Hana dzinzana nemaisa. Ari kudei apa mai uyu? Chiwanhu chacho chinoda kutedza zvachida ndizvo. Hasi uyu ndi mai wemhuri iyo. Ati saka ari kuti azi ndira kudzirira mhuri yangu. Tikati aiwa ngozi hairwirwi. Ngozi inorwa yega. Ari kurwa ngozi iri kubuda pane apa pane musikana wene uyo. Uyu mai akudei pangozi yemwana. Iye zvake mai zvakamureya wambopedza here. Lazada kudzirira hau. Endada kudzirira hau. Ime mai makatsika. Yaura zviri pachena. So madzoka here. Kuya kuita kwandikuita. Udaona kuti kugara zvakaparwa mumba macho. Ndaisa pana kuti mumba macho. Loku kwandiri kwadiriza kuti izwai mbuya. Izvo muri kuona tiri panapa. The reason why muchadza kuti roya tiri panapa. Is because tinana tenda ichifamba usiku wanani wanajona wakamira mese kuti dependa kuti musatiroyeba nekuti zunga idzi asi hawambobudi panapa pane munhu kuti mwana wangu zoma kuita zvinhu kuzotoa muroya hakuna zvakadaro izvo takatomira takadaro isu titori panapa takatokwana totozoti waripa hatizvo asi hawambobudi vachitaura kuti tiri pano tizoti muroya mwana wangu hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Hakuna mbuya taurai chokwadi. Taurai iri mbuya. Taurai kuti nyaya wana ngei. chokwadi ndicho ichocho. Chekuti muda kudifenda chii? Kurwadziwa nezvikuitawo. Aiwa. Zviri kuitani? Muda kutorwadziwa imi kudarika akafa wacho. Murwadziwa imi kudarika akafa. Munhu akafa akaurayiwa anorwa hondo dzake kusvika apedza. Ende ngabude kumba kwakaurayiwa. Saka imi mhai mwengozi futi inoda kuripwa futi kauko. Handisikuda kuripwa bei. Saka murudei uko. Ndinoda kuti kana zviri zvakaitika ngazvibudire kumba kwacho. Aiwa zve. Zvinobudira. Saka imi kana muri mumweyazve ndii munoita kuti zvibudire ikweyo. Murutadza sei kuti zvibudire ikweyo? Ndii muri kumweyazve tiri kuno. Ndii muri kumweyazve. Muri kuona. Itaika kuti zviende kwazvinofanira kuenda. Muda kuti isusu tizvichenese manje. Imi muri kuzviona muri kumhepo asi mautadza kuzvichenesa. Imi murume wenyambo ripi? Mbuya. Murume wenyaripi? Murume aripi murume wenyu ndio fana ngari kutobuda kwari kubuda achitaura kuti venda mhuri yangu. Noti imimi. Hamuna rupa imimi makatoenda musha kwenyu. Pamakabva makabvepi? Munhu akafa unodzoka mweya wako unodzoka musha kwake kwakabva. Haramba kutendera musha makarorwa. Imuramba mutendera musha makarorwa. Kwenyu hamusi kuenda sei? Makakanganisei chiti musasangana nemhuri dzene hama dzenyu. Kuti ndikodifendewo. Hausi kosangana nehama dzako sei? Iwo wakafa. Because mweya munhu akafa unoenda kumusha kwake, kudzinza rake. Iwo uramba uri mama ise uri kudei. Uri uramba uri mama ise uri kudei. Usikadzokumusha kwako. Chiri kutadza kudzoka musha kwako chii? Handinoridze mushari mwere. Ndabvunza kuti murume wenyu ari. Saka iwe uri kunyaradza maise here iwe kuti utaure on behalf of maise iwewe. Anofanira ngari kubuda pauri iwewe mutumbi iwewe ndi maise. Achidifenda mhuri yake. Noti iwewe. Muri mutori. Iwewe ndo defender wano hanzvadzi dzako. Musha kwako. Chiwanhu charasika. Aiona uchena unangisa pasi. Tarira kuno. Chandisuda panyaya inchete chinhu 1. Ndambokutaurai futi hakuna munhu mufi anobuda pavanhu vatatu same time. Same time. Hapana takada. Hakuna. Zvinototaridza something is not right. Something is not right somewhere. Pane mweya uri kusumudzwa uchipushwa somewhere uchienda somewhere uchita sei? No, it's wrong. Endai muite chinhu ichi kutaurira chokwadi chaicho kuti chiri kuenda kupi. Endai aise mhuri. Rambai endai aise mhuri. Musavengane. Tsvagai chakauraisa mwana. Tsvagai chaicho chakauraisa. Kana ari munhu wemumba. Kana ari munhu wemumba abatwa ngabatwa aripe. Don't rehearse.
uya unoita madhirama panapa handiti ende akatakura maputi kana chiri chokwadi akabika maputi kana chiri chokwadi mhuri yekwaka inotodedzwa bhozi mukanengedza munhu ari pakati takutoona ruvengo dare renyu remaakirisi apa harina kukwana ndiri mama akajuti fomu 1 hana musha hana tsapi makabva magwere hana tsapi munhu tofana kudzoka pesa penyasensoni chii handiti imi mukoma ndimi mamuchitaura ndiri chinhu kachibude sechiwana izvi zvekuita kunga tiriitira tadhirama rekucreata impression yekuti ndingiti mudai dare rina ranonyanyopfusa zita ndiani mbuya? Mai Nyamudya Monica. Inini hangu semhuri tiri yese mhuri iri panapa, wana baba wedu ngoye mudumbu rimwe chete. Inini pane mhuri yekwa yese iri panapa ndini nditori mukuru wamwe wese akapera kufa. Asi zvinhu zviri kunesa wana baba nawana mai, wana wechidiki kudare izvi kukaudza kwacho hakusisina statement kana kuti uzive kuti where are coming from. I don't know. Yeah. Wana baba wana mai basa ilo takunangana naro rare kuda izvi kutsvagana kuengana nekuitirana. Gore rinini ndakarorwa handichazivi kuti igorei. Tikanzwa kuti kune mwana wafira wafa hanzvadzi yangu iyo iyi iri kutaura, takaenda wakasimuka kutaura wadikani paeya hatina kunzwa yekunzi kwanzi wakaurawa wakaita sei. Wana mai wangu iyeye urunza wakapa mafuta dikitai kuringa kuti vanhu wese wari kudya here. Mai wacho wemwana kuti mai kuru vanhu wakuenda wadya here wadikani ngatishandei pfungwa dzedu kana kuti kudini. Tisaswere takati nyena panapa usondomwa mvura bedzi. Tasenzei? Tiri kusenzei? Udayo babawo waswerera idi mbovho. Asi wakomana inini ndiri mukuru. Wakuru wedu wese waningina wangu awo warora uyo muningi wangu futi uyo ndiye murume uyo wakomana zvimbonyadza zvinhu zvinonyadza izvi kuti inini hangu ndiri Sorry Changami. Inini ndini last born mumba yana mkoma. Ndio Jonathan Masio. Jonathan. Ndio gara kumusha. Ona mkoma waru matowns. Zvakaitika musonda ndaizwa pari kutaurwa ndakaenda shuo. Ane. Muti tione kwanzi mkoma uruta kubudirwa. Ndini Marcos ndauripwa. Ndakapiwa maputi ndi Judy. Abazazi ruma 12 zeusiku. Zotata daizwa. Kwa panika distance. Nuko tinogara. Mbona ndiende kwa mambo ye? Ndinoenda kwa mambo. Tiri mukitchen mau. Wakabvunza kairi. Muda kuenda kwa mambo muri kuira nene. Pana sekuru uri pana wakabvuma kuti kwa mambo ngaende. Ndikati sekuru mukabvuma kuti nyaende kwa mambo. Imimi makuti tavanga maanaro kare. Ngekuti Joshua mkoma mkuru hapana. Inini kugara muruzeva izi haisi mosha. Inini nyaya ine ndina kutangawo kupirani. Wana mkoma. Ndipo pakasimuka mkoma mukitchen mao. Iwe. Nguru zviona panga munhu kugonotaura. Iwe. Ndikati kana zvakuita zvehasha. Ini ndabvunza kuti mkoma ufana kuzviziya. Izvo makuniitira zvehasha ini ndino marai kodzero yangu. Ndogona kusazotouya. Ndio ndakapindura.
wakaunganidzana semhuri yavo handina kuenda right. Wabva ati ini yanga iri Saturday yacho manheru abva wauya pamba pangu iwewe muka mukadzi akati musamuke waramba kumuka abva aenda. Sonde yacho makuseni wauya futi ndauya kwachena manje muka. Wakasvika mubedroom mangu ndakarara nemukadzi kuma past 5 kuti isvika kuti bhe wakatanga kubvunza mwana wangu uri kafomu wani kakari kugadzira chikafu kitchen. Papa kuende kamwana kakasototaura kuti mama mukuru maiko wakuuya kakari kutogadzira kuenda kuchikoro. Ini vana nongoramba ndakarara ndipo akasvika abva asvika kuti bheu rimwe dhoo rekuhouse abva atarisa bheu abva ati kubedroom kwangu bheu svika mamoneka kuchikuita here kwakuitwa uku kana takacharara munhu ungosvika kuvhura mubedroom makarara umwe murume. Mukatipedzerani ndakamuka ndine kavhesi kangu nekashoti kangu ndibva ndamira pavharanda ndikati wakatanga kuti muri kuti ufamba nemotikari hatidiwere isisi hatidewere. Ndikati mukoma imimi zvomakuta vanga maakutaura zvezvemotikari zvabva papi ende imimi mandipindira mubedroom inini ndiri mwana iwe Saturday ndakatakati uyo ukaona kuuya nge ndikati aiwa inini handirambi ndiri kuuya pekuti nendiri kuitirwa hasha ndino kodzero yangu. Ingoni nyaya yamasamoni matipa 1 saka inini pamberi pedare ndandaa kuti mukoma samoni ndakatambidzwa ngei inini nguva iyo ndakanzwa kuti mukoma wakashayikana ndiri grade 5 ndofunga tapedza. I'm sorry mambo, nini ndonzi Josephat Masiwa ndiri mukomana mukoma asara mumba mehanza dzangu ikupoko. Inini chirohwani chakanyanya kundikachamadza pandakafonerwa namukoma kuti ndo zvaitika. Saka ndaitodhiraivha ndichibva basa ndibva ndakabatikana nemashoko. Saka ndakwanisa semunhu aidhiraivha ndibva ndasvika kumba ndibva ndafonera muninyina kuti iwe nyaya yandanzwa iyi yambotanga sei kuti zvizosvika apa. Muninyina ndobva nditsanangura panza mukoma hapasi kuita nekuti wari kutoita zvehasha zvekumanikidza kuti bvumai. Saka inini ndibva saka mukoma ava zvawanditi tinosangana Saturday saka inini handichauya nekuti tikasangana pamba pawo tanyanya kutawana tinogona kuzopedzisira takuzoita zvisizvo tiri pamba pangu. Saka kana waina hawo zvawanogona kuita kana zvikwanisika ngowarisawo kwamambo toitese toyananiswe tiriko. Ndo chichemo changu chiripo kuti apa inini ndichiudzwa kunzi ari kubudwa munin'inawo ndo handakaudzwa kuti ndiye ari kubuda. Manje izvozvi ndakushamisika yatova imba yese. Tichidzokera kumasure pano imwe yakamboitika futi kumasure yedzinza uyo ndiye aibudwa. Maona ndiye aibudwa. Saka zvakunyanya kutinetsa zvabva zvanyanya kuti zvabva zvazara mumba 1 kuti vanhu vachaziva kuti ichokwadi here kana kuti yangova drama. Kana zvandaona apa ndangona kunge drama. Aiwazve ava mazwa nyaya yawera wari kuti zviri kuuya kumba kwavo imimi ndii munozvikandirako. Yes, ava ndo zvataura wati zvavari kusangana nazvo kumba kwavo ndimi muri kukanda. Inini handizviziva nekuti kana nyaya yenyu bambuka chairi kudaka chimboisai madifferences aside handiti mumboenda panhu pamwe chete pana chiremba umwe chete semhuri makadaro pasina kunongedzana ba monocheneswa nekutaurwa gwara rekuti chinhu chakashatira pakati mobatsira nekunzwa kuti chakatora munhu chii handiti tinganongedzana ngatindonzwa chibatsirwa. Pamwe pacho katikaita zvokufungira ka pamwe hazvisiri handizobamu
ngatiite chiro chimwe chete tiri kuwirirana pasina kukana. Tikatanga kukana hatina kwatinoenda. Yes, nawedi handiseni yanga isiri kurwa patakafona ndichifonera munin'ina wangu atofona ndina izwai bambo inini handichadiba izvo. Okay, zvekuti muchataura uyu akazodai mada kuzvidhifenda tikuda something different. Ini mugare pasi takuita way forward kuti way forward kuti muende pamunoenda semhuri muri 2. Mosvika ipapo mudi kubatsirwa kana musina kufara futi ipapo pamwe muri pamwe chete kuti munyatsokuchenurwa. Unless kana paine kuti bozi chandiri kuona chitokasanga chiri kukonzeresa ndicho pane wari kufamba wega. Pane wari kufamba wega. Uya neng'anga mumushauri 1 ng'anga yako ndoda mzuripo ndamona ari kusero. Yes, ari kusero. Yes. Zibani wazukuru wemukoma wangu. Zita renyu. Zita renyu zita. Zita nemaita. Ndini baba nemaita. Saka muri saka maona ndau yawo pano nawo. Muri iyi mukoma nemunin'ina wani muri. Pane zvakaitika izvi. Hunde. Ati pamhepo iri kubuda yacho manje. Inoramba ibuda iende iseka mambo ndichi. Saka solution yandiri kuona way forward. Kuti nyaya iyi inyarare iri kuda painonatsojeneswa. Avo vanhu vari pamwepo vaiwirirana because sekutaura kwaita Dare akazviita apa hapasisina handitika. Saka chiripo ndechekuti mhuri iyi itsvage handitika solution chii chiri kudiwa. Kana ari iye wakafa wacho uri kudei kuda kuitirwa sei tiri umba imwe chete. Zvinhu izvi zveitwa vanhu havari pakuwirirana because vakati ava pavo handiti muri kuona zvazvinoita manje kana tasvika basa. Right, zvamutaura chaizvo ndizvo zvatataura chaizvo kuti ngazviitwe izvozvo because andikauyanga kuti ndoda kuenda kwamambo ndiko kwamambo kwacho kuno. Saka ndokwatava kutaura izvi kuita kuti kana mabva panapa chiendai pamuri kuenda semhuri monzwa mese mobva maita zvikuzi mudii muite izvozvo then izvo zvinofamba. Yes, mama. Mazvika ndichipa Dare rese rakateerera mambo zvabva zvamataura hatisi kumbopikisa asi ndiri kukumbirawo zvandamboona ngozi dzabuda apa ndavhura kudziona kuti hatiri pano. Imwe nyaya dzinotongwa nedzimwe nyaya. Zvinoita here kuti mudzimu tikoda kuenda tagutwa panikawo mburumbuka paya paya tochiendazve kubozi tese tatobatanidzwa nezvatagutwa nazvo. Izvi zvekuti mukoma ndiyanga ari kubudwa kwe10 years 3 seconds pane new venue yaakutamba bhora pamwe zvinoitika bozi zviri pamweya hatizviranga. Kana nanhasi wana uyo wanga vari kuindaraputwa vanhu vari kutaura tichizwa kuti izvi ndizvo chaizvo tatakateerera. Nanhasi vari kutokonya pasi muri kutaura kuti ichiri mwana wakasvikirwa ndiwo ari kutaura vari futi panyama on off. Tinofambira drama iro tipedze mari. Ndosaka tati bamboka kuti drama iri ripere rakuda kuenda pazvinononongedzwa kuti apa mweya tsvina hapana chiripo apa apa hapana chiripo apa. Chokwadi ndechipi ndeichi ngatichiteedzere ichi muhamaita izvozvo muhamapedza because munhu anenge achitaura hani munhu wamunoziva because zvinoita vana chiremba bambo anenge munotika kuti mai vari kubudirwa chiremba anosvika obva aita zvaanoita kuti budirwa obva ataura naye obva kutaurai kuti haya hapana zviripo baba muroi obva aburitsa ari panext handiti wotaura naye obva ataura kuti hai iwewe zorora woenda panext handiti munhu akaurawa ndiye anotaura ega zvaari kuda hapana munhu anomutaurira ba. Munozwa nyaya kuti mwana wangu wakafa nyarara ini ndikutaurire kuti toda mombe 20 haiwa hakuna zvakadaro. Munhu akafa ndiye anotaura zvaari kuda ende munhu kana afa haamirirwi ba anomira ega handito. Saka chiitai sei chironganai semhuri
kana muda kutibatsire shamwari ngaro saka ngaumboende pasaidi hawo ini ndandikumbirawo changamiro izvo ndiri kugarawo kumusha kuna ndikumbirawo mudzitaurire mhuri idzi kuti ndirege kuramba ndiri kushungurudza aiwa hazvitobvumidzwiba musashungurudzani ba its okay hapana neproof yekuti hapana uyu handi uyu hasi uyu handi yakakanga maputi ba saka muri munetserei handi yakaendesa maputi handi yakakanga maputi saka kumba kwake muri kuenda muchimushupa muri mushupirei munodadi kuya hadi right saka izvo atakuita ka no it's okay hatisi kuramba midzimu iri kubuda hatisi kuishora midzimu iri kubuda ngairambe icha sei ichibuda asi ta kuti ichivhetwe kuti uyu mudzimu here uyu mudzimu here kana kuti chii so that muchilidwe chaizvo zviri correct bose kana munhu akatofa zvecho andoripa asi apa nyaya iripo ndoti ari kuripa ndiani mhosva yacho yapo yapuruvwa zvecho here kuti ndiyo zvecho hamhosva iripo because mai aka ndikushaya kuti mai wakubuda vachindida kudhifenda mhuri muchada kudhifenda iye mwana akaya maputi akafa chamuda kudhifenda chii baba mwana wakatofa saka chamudawo chadhifenda chii maifanira makadhifenda kamwana zaye maputi kana makatora maputi adokisa maputi mukanwa matora nemhepo ngoti mhepo inokuya maputi pasi madhifenda chii mwana panozvozadwa ndodhifenda vana ndodhifenda vana ndodhifenda vana ivo vana vari kupera uri kudhifenda nei uri kudhifenda nei hapana chekudhifenda chiri kudiwa apa wakaihukama wakanaka gadzirisai zvinhu zvikunetsa musha kweivo vana sekuru vemusha chaivo hawasumbobuda sei ngawabude kasekuru chaiye muri dzezinza zisekuru ngaribude riritaura kuti musha washata apa uyu apa neapa wana gadzisai pakati bikai doro wanangu bikai doro apa zvitoita kuti mukabika doro remushaka awaribika kakarikawo awaribika kakarikawo asi muda kuendesa kakari kacho kune munhu umwe chete hazvibatsiri zvamuri kuita saka chimboendai pasaidi apa mumbomira pane munhu angangosvika mai manje chimboendai pasaidi mumboone kana mabva ipapo tokubva takupfudzai moenda mberi moenda mberi kusvika makuwirirana izvi zvemaputi siyanai nazvo